Ndine urombo kukuzivisai muri yeZimbabwe nezverufu rwaDr Matemadanda. Zvakaoma zvinhu zviri kuitika iko zvinezvika. Amen. The nation of Zimbabwe is in mourning following the passing of Dr. Victor Matemadanda, the country's ambassador to Mozambique and Eswatini. His death was confirmed on Saturday by government spokesperson Nikki Mangwana through a public statement on the social media platform X, expressing the profound sense of loss felt by the administration. Mangwana described the death as a deeply saddening occasion for the country. He extended formal condolences to President Emerson Mnangagwa, noting that the late diplomat represented the head of state with great dedication throughout his tenure. The spokesperson also shared his sympathy with the ambassador's family, his close associates, and the broader Zimbabwean public as they grapple with the news beyond his diplomatic roles. Dr. Matemadanda was a prominent public figure known for his long-standing involvement in national politics and his leadership with the Zimbabwean National Liberation War Veterans Association. His service in various high-level capacities made him a familiar face in the country's political landscape. Pakaipa zvapo muri yeZimbabwe so far I think mune zvese tinenge tationesa nezvinhu zviripo panapa zvinova zvinhu izvo zvinosiririsa pangomuka pakangobuda nyaya dzekunzi vaMatemadanda akusisina vaMatemadanda vafa but onaika zvinhu zviri kuitika sekutaura kwatinenge takaita sekuanalyze kwatinenge takazviita since day one kuti akomana patinosara kuzosvika 2030 yacho mawo veterans achasara aripo acho achange ari mashoma. I understand kuti sometimes it might not make sense kune vanhu vazhinji kuti vanoshota munogoti mimi mawo veterans acho kusina hawo chirudzi munogoti vanhu vasiri kusupporta Cape 3 vacho vanenge vasisipo chirudzi mukada kuti nasotarisa history yevanhu ivava the likes of Matemadanda ndo mawo veterans vayave kuti vanga vasiri kuzvisupporta zveCape 3 honga usiri kuvanzwa vachimberereka like zvavanenge vachingoita because ivo history yavo vanhu vekuti vaitopikisana neizvozvo zvekunhu anenge achida kuwedzera term izvozvo vachida kunodidi like what happened kuna Mugabe pepe ndo vanhu vacho vakatanga kusumudza musoro ati aiwe zvoutaura ndezvekupenga izvo mani kuswera uchidedzera kuti uda kuwedzera kuenda kupi unofunga ndiwe wega unoda kuti ungere mukuzviona. So those people vakaita seivavo vakazoonekwa vasingachasapoti chinhu manje hapasisina kuwirirana nokuti iwo hauchasapoti chinhu sei wagara usingatonakirwe neningirikini iyi. Ndo panodzoka poita nyaya kuti iwo wagara hausimbise zvematerm extension but wabva wanyarara manje futi pari kusimbiswa zvikunzi ngatiwedzere chinhu chichiende kumberi titonge vanhu kusvika vaningirina because havasi vese vari in support of this the whole Cape 3 thing. Inini personally ndatana navanhu vakawanda ndogara navanhu vakasiyana-siyana varimo mumapositions ane musoro muZANU-PF varimo mumapositions anoonekera vanokuita zvinhu zvacho zvokuti tinotora kuti ava ndo vanhu veZANU chaivo but to be very honest with you hapana wandakamboona achiratidza kufarira zvinhu zvese izvozvizvi. Mumwe naumwe anenge achitaura matauriro ake vamwe ndo vanotaura varinge vachitya kuti manje ndikazotaura ndikazonzwika but unonyatsoona kuti vanhu vanenge vachishaya kuti tochirambira papi chinhu ichochichi. You get the sense? Because pafe chapo hapana ari interested kuti anzora kuti imimi ndimi vanhu vacho veCape 3 imimi ndimi kamukusimbisa Cape 3 hakuna anoda kudzidaira nyaya idzodzo. Umwe naumwe anenge achiratidza kushushikana kwake mashushikaniro ake anenge achiita but kuti achiuya achizvitaura zvinenge zvakaremera mwoyo kuti achizivisa kuti wedwe chinhu ichi handisi kutochifarirawo nditori pakuremerwawo ndakatori pakutoomerwawo hakuna anoda kuzvitaura izvozvo. So it's a great loss indeed pana takutaura pane nyaya dzana Matemadanda nekuti ndo vamwe vanhu vacho vekuti vaigona kungopedzisira vaita vangangodaro vakuita sezvaitwa naMudarageza because izvi dambudziko riripo kune mawo veterans nemamwe madharadhara ari muZANU-PF ndeyekuti vari slow pazvinhu zvavo. Vanotoona kuti izvi zvinhu zviri kuitwa zvisipo izvi zviri kuitwa zvakadhakwa izvi instead of them kuti vagare pasi votaurirana kuti akomana let's do this now, let's act
hapana anokwanisa kuti let's actor vanotanga kuda kuzoacta 1-1 isedha wapamburwa waita sei nekuti tsoro yacho haisi kumbofa yakapera. Kuna vamwe vanhu vanotoonekwa achitori akanyarara kuti uyoyo munhu wekauyu uyo anogona kunge asiri timu yekwedu asi toita sei aiwa but ane influence pakati ende zvimwe zvacho zvinotangira pakuti unotanga kupuwa mapost ekure izvozvo kunzi right ningi muitei ambassador wekwakati uko then the next thing hapasina like zvaitwa namutsvangwa. Yes, mutsvangwa akagara atopedzwa career kudhara achingodzi chimboinoita ambassador wakakati ngaanoenda ukoko so that unoiswa kure nezvinhu nepane pachiitika zvinhu iwo watobhizi kutonzi uri kutomirira nhingi kune nyika yakati. The same applies nana Matemadanda utoti iwo utogara kuMozambique unongochimirira nyika uri ikoko muri kubata nyaya yacho. But deep down to me it doesn't make sense kuti unobvanziwo saka waambassador weZimbabwe uri kumirira Mozambique neEswatini at the same time uri kugara dziri tunzvimbo zacho here uri kunyatsozvifambisa sei ipapo kuti uri kugara hakuna here vamwe vanodawo mapositions iwayo kuri ngonzi waiwayowo kuti ukipwe busy so that you think kuti saka pamwe ndapromote kuti ndakune two sides kuti nhasi ziso rangu riri uko mangwana riri uko. So in short what I'm saying here is that Matemadanda in my understanding he was killed haasi munhu kuti angofa ba. That's my understanding pane issue yaMatemadanda. Maculprits ndanani vatingatozotarisa kuti handisi kuda kutaura zvekutaura mazita but ngatitarise let's read between the lines zvakangwarawo ngationere zvinhu zvakachenjera zvekuti uyu ningiwo muri kuti afa uyu rufu rwekunzi yanguva yakwane nekuti munhu kazhinji kana achinge afa ngafe zvinooneka kunzi afa nechii unoziva zvakafanana nekunzi mafiri akaita namujuru aya mujuru anonzi afa imoti mujuru afa gamba rajamba zvimbambaira muhondo richitoningirikina pakafiwa vanhu hobho iye ndobva abuda kuhondo ozongonzi atsvira mumba muri kuti kudii atsvira mumba sei ichii chamupizira mumba ichocho gamba rakanzi rakaningiri but unonyatsoonoti zvazvisiri zvokuti kana kuti inganzi ngonzi imba yangonzi yabvira mainga muchiitwa zvechiko muchiitwa zvegasi here mumba macho nekuti kana chatinoziva ndechekuti maybe gasi ndo rinogona kungoti munhu aita zvemagasi rinogona kungoti ravharira moto ka1 that way I understand kuti zvinokwanisa kuitika but iwe ungangodzi from nowhere iwe wotonzi because pane zvimwe zvizoona mana tikangotarisa tinongoona kuti hazvisi kumeka sense mukutaura yenyu yezi mapoints amuri kuda kuedza kureza but kumeka sense hazvisi munhu ungonzi atongofa just like that ungonzi afa zvana parents chiranzi ichi madhezi anzi covid flu yotonobata kuti simba rikubata magamba vakabva kuhondo yonobata magenerals akaita sevava utonzi arohwa nefuru yaye yakapotsa vanhu yaitanga kuitirwa ndo yezimbani vanhu vaitoti ngatinoisa zumbani timwe saka unotaura kuti vakashaya zumbani rinokwanisa kuvasevha life yavo kuti vange vachiningirina. Hatisi kuda kuwanza nyaya kana kuwanza mashoko because I understand kuti his kids vazukuru chichi hama neshamwari nechinchi are watching this but they know the truth. Tumwe tuurwere tunozenge twakumuka kune madhara iwaya hazvisi zvinhu zvokuti zvingameka sense kuti odonza ningafa nenguva yacho yokuti munhu anenge achizonzi afa yacho nguva yese munoti munhu ari fit and strong kunzi ningi hakusina. So that's it, believe it or not, kuzvifarira kusazvifarira asi 2030 havasi vese vachanonga nyama. 2030 havasi vanhu vese vachanoenjoya mafruits mabenefits ezvinhu zvichange zvichiitika mu2030 izvozvo ndo zvinhu zvandangoti ndingoonesana nememuri yeZimbabwe because ndozviziva kuti at the end of the day tinosara taakuti iwe ningi uyayo yakanti anga anofanira kunge ari kutodai pacho dai ningi ari mupenyu zvinhu zvangadai zvisiri kuitika like what is happening right now tonoti but dai mujuru chacho yanga aripo zvinhu zvese zvingadai zviri kuitika here dai ana parents shiri vacho yave varipo yave zvinhu zvese zvingadai zviri kuitika here zvinhu zvese list rakakura rekuti tingadai kutonongedza kuti dai ningi uya aripo zvaiitika here zvese izvi muri kubata metsi dzacho. But anyways, rest in peace to Dr. Victor Matemadanda. Zvinhu zvinowanika zvinhu zvekuti nguva ndo inenge yangu ameno pamwe mwanoti nguva kana kuti nguva yekupfudzwa nini zvekunzi kubelieve kuti nguva yanga yakwana these days zvangu I'm now a different person. Kune munhu wepolitics ukaona wanzi afa
handioni kunge zvinenge zviri izvo chaizvo. So Victor Matemadanda was killed. That's my understanding. Imimi kana muchinge mune enyu maonero, you are free kuona maonero amunenge muchida kuona muchiita.